Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndakaromba, but mukuromba kwangu kwandakaita ndakanzi ndinofanira kungorarama upenyu hwekuti mukufamba mukoma ndinenge ndichingopa vanhu vanotambura mari uye zvekare nekupa varume mari. Nawo zvandava kuita mostly mukoma, ndinongoendawo kuma clubs uye zvekare kwandinonopa vanhu mari, kunyangwe mutauni kana ndikasangana newe ndinongoita sekunge ndakunzwira dzidziso, ende ndinotagetawo varume nevakadzi vekumusha mukoma. Kutaura kudai so, pane mumwe mukadzi uyo ane mwana wake wandiri kufanira kuti ndinge ndichizoshandisa ropa rake. Mukadzi uyu mukoma ndakasangana naye muAckermans. Wega wakamutarisa wenyatsokuona kuti poverty is written all over her face. I then approached her, ndokubva ndataura naye, akatoshamisika ndichitaura naye nechishona, akati mother, munotobvawo kuZimbabwe? Ndikati yes, of course ndobva kuZim, but vabereki vangu ivo vakasouya kuno kuSouth Africa kudhara, ndokubva vazowanawo zvitupa zvemunomu. She then believed me mukoma. Target yangu yainge iri mwana wake, so ndakabva ndachizomupa mari, ndikatanga kushopa naye because iye ainge angori neka 500 rands. That was all that she had, and ainge achida kutengera kamwana kake kainge kaine 2 years hembewo dzeChristmas. Ngoma ndakamupa mari yainge yakawanda, handina kana kutomboverenga. Ndakangovhura handbag rangu ndikabva ndaburitsa mari, ndikabva ndati you can do all the shopping that you want. Akafara chaizvo, akatoti mari iyi yakawandisa, ndichatozvitengerawo hembe uye zvekare ndichatotumidzirawo naamai vangu kumusha. Ndakazofara mukoma because mwana uyu ndakazomubata ndichitongoti uyanana, but mwana uyu akatomboramba kubatwa neni, but sezvo ndainge ndapa amai vake mari, I think maybe she was just embarrassed kuti mwana wavo ainge achindiramba, ndokubva vazongomutora mukoma vakabva vazondigamuchidza mwana. Ndakatanga kutamba naye mukoma, takashopa for nearly about 30 minutes pandakangoona kuti zvainge zvaita, because pane mhepo yainge ichibva mandiri, sort of like downloading, mhepo iyoyo being downloaded into his spirit. Pandakangoona kuti zvainge zvaita, because kana kuri kunzi zvinenge zvaita ndinongotanga kunzwa maungira munzeve dzangu, ndobva ndaziva kuti mhepo iyoyo inenge yabva mandiri yaenda pamunhu uyo wandinenge ndichida kuzoshandisa ropa rake muurombwa hwangu. Ndakabva ndatongomuudza kuti there was somewhere where I wanted to go, ndikabva ndazomupa futi kalunch money, ndikati uyu mwana wedu uyu mozomutengera pizza when you are going home. Akanditenda chaizvo mukoma, akatoti maybe you are an angel that has been sent to me by God, because kana kumba kwanga kusitomborina kana chekubata. Ndakabva ndati iri bo, but I was irritated mukoma, because I hate God so much. When I give you something, never do that mistake of saying I want to thank God, because Mwari was not there. He was not there pandakaita zvinhu izvi. He was not even there when I was being raped when I was still young by my uncle. I cried out unto him. Saka handitombodi kana kunzwa munhu anotaura nezvaMwari kumberi kwangu. So I then went to my car, ndikabva ndaburitsa imwe ring iyo yandinoshandisa, ndikatanga kupuruzira ring iyoyo. I was now giving an instruction kune mweya wacho iwoyo, mweya werufu wainge wabuda kubva mandiri, kuti unge uchizouraya mwana uyu ndikwanise kuzoshandisa ropa rake. Kutaura kudai amai vacho mukoma ndinotovanzwa, ndinonzwa maungira vachitongoti mwana wangu uyu ari kurwara nenhova. Saka ivo vanofungidzira umwe mukadzi anogara padhuze nepavanogara akabvawo kumusha. Saka vari kufungidzira kuti mwana uyu maybe iye akagadzirwawo, so mukuzonotamba kwavanenge vachiita vana, then uyu wavo uyu sezvo asina kana kumbogara akagadzirwa, maybe ndo zvakakuvadzisa
wavo mwana, but havasi kutoziva kutoti it is part of a ritual yandakatoita kutovapa kwandakaita mari. Mukomana achikuromba kwandakaita, it took me years. Ndakadyirwa mari ameno kuti kunokwana kuita ungani nen'anga dzakasiyana siyana, but ndakaramba ndakangoshingirira because ndainge ndichiziva chandainge ndichida. Inini ndiri wevamwe vaivai vakatongogara vazviudza kuti ndichatongoromba when I was still very young mukoma. Maybe it was because ndiri munhu akanyanyisa kuabuswa pandainge ndichirepwa nasekuru vangu. Maybe that is what damaged me as a human being, because ndaitoti sekuru vari pamusoro pangu vachindibata chibharo, ndaitozviudza kuti you know what, kana kuri kunzi ndikakwanisa kuwana n'anga inondipa zvikwambo kana kuti zvidhoma, even kana kuenda kumakuva chaiko, ndaitomboenda kumakuva ndichinotaura nemweya yevafi kuti please, kana kuinewo anenge achida kundichengetedza ngaamuke hake chiri chipoko ange achienda kunorwidzana nasekuru vangu. Mysteriously sekuru vangu ava mukoma vakazongozviuraya. Hameno kuti chii chakaitika, maybe imhepo dzevafi dzandaipota ndichienda kunomutsa kumakuva, asi ndakazosangana nen'anga manje yakazonyatsokundigonera. N'anga iyi ndiyo yakazondirombesa. Then mukuzonoromba kwangu ndakabva ndachizoudzwa kuti ndinofanira kuti ndige ndichizoshandisa vatorwa muurombwa hwangu, because chakakonzeresawo kuti ndige ndichizoromba vainge vari sekuru vangu mukoma. Tikangoti mutorwa kwandiri because we do not share the same blood. So ndikanzi ndinofanira kuti ndige ndichizoshandisa ropa revatorwa muurombwa hwangu, uye zvekare nekupota ndichipa vatorwa mari. Kupa kwandinenge ndichikuita mari, ndinenge ndichitokurasirira jambwa neminyama, mhepo dzose dzedze dzinonditeverera mushure mekunge ndachekeresa. Zvakafanana kuti nemwana uyu kana azofa, mhepo yake inouya kwandiri because anobva azozviziva kuti akandiuraya ndinhingi, saka chinouya kwandiri chiri chipoko, even though ndikasamuona, but anotouya chiri chipoko obva atanga kutaura neni achindibvunza kuti wakandiurayirei. Nekuda kwekuti iniwo ndine mari yakawanda, I can afford even to go to any person uyo anokwanisa kunditsipikira mweya weuyo wandinenge ndabva mukuchekeresa. Saka mukuzonotsipika manje, inini zvandinoita ndinoda kuti mweya uyu wemufi unge uchizowana pekuti pane paunonozororera, so that usazongoramba uchizongorwidzana nemishonga yen'anga iyo inenge yandibetsera. So ndo pandinozofamba ndichipa vanotambura mari kana kungopa munhu mari. So mungava muri muchurch, I can just give someone randomly money. Saka kukupa kwandinenge ndaita mari, mhepo iyoyo inotanga kukunetsa ichikutevera zvekuti you won't even know kuti watova nechikwambo, but unenge watova nekachikwambo kako. Ndiyo secret yangu mukomanashi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise maini it is a very long story, zvekuti ndikada kutanga kukuudzai kuti mukunoromba kwangu kwandakaita ndikadai ndinokwanisa kuzopedzera vanhu nguva. Please post my own story, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu asi kana mukangoona mwana akusi kunzi pese mwana kana akangoramba munhu, it means kuti panenge paine inenge iripo. But vana I think they can sense spiritually. Anzi mwana uyu aitoramba kuti ndimubate, but because ndainge ndapa amai vacho mari, so hanzi amai vacho vakazongonyara ndokubva vatongomusimudza, then ndikabva ndamupiwa mwana uyu. Vachishopa hanzi ndainge ndakangobata mwana uyu, hanzi ndainge ndakamubata, but ndakamubata kudaro mukoma ndainge ndichinamata mumwoyo mangu. Zvakaoma hazvo vedu let us talk about that issue in the comment section. Pane umwe zvekare mwanasikana akauya kuinbox kwangu achiti she did not believe kuti zveurombwa zviriko, achitoti ndaiti kana ndikanzwa panenge pachitaurwa maconfessions eurombwa, I will just say aidzi nyaya idzi ndedzekungoti wano zvekuti tikwanise kungoswedzawo zuva tichiteerera. But ndakazozvionerawo ndega mukomanashi. Pane umwe murume wandakatanga kudanana naye, murume uyu muSouth African. Saka murume uyu ane mari mukomanashi, uye zvekare ane prazi rake. Then takazoti taenda kuprazi kuya mukomanashi, takati takarara
ndakabva ndazongopepuka mushure mekunge ndaudzwa nababa vangu. Baba vangu ava vakazoshayika kudhara when I was still very young. Vakangonditi muka mwanangu, muka utize nekuti munhu uyu ari kuda kukuuraya. Ndo pandakamuka mukoma ndikabva ndaona kuti ndoo rainge rakavhurika remubedroom. It was nowhere to be found. Pandakada kuti ndinge ndichimudaidza ndichiti baby kouripi, I could not even speak. Ndo pandakaona kuti baba vangu vainge vakatondibata mukoma, vakandivhara muromo wangu vachiti usataura, aziva kuti ange achizvinzwa kuti pane zvawaona. Ndakasvika pakubuda kumain house, then ndokubva ndachizotanga kumhanya. Ndakati ndichimhanya ndo pandakabva ndachizonzwa baba vachinditi cheuka uone zvandanga ndichida kukurakidza. Pandakazocheuka mukoma ndo pandakaona kuti pamusoro pemba painge paine nyoka yainge iine mapapiro ichibhururuka. Nyoka iyi mukoma Nashi, even though wainge huri usiku, but ndaikwanisa kunyatsokuiona because pachivanze pose painge pakaita kuti ngwee, pakajeka mukoma. But musi wacho iwoyo akatondiudza kuti there was something that was wrong with the transformer, saka taitoshandisa matochi edu epamafoni. But pandakanzi nababa tarisa, ndakatoona imba yose yakati ngwee nemagetsi. Ndakaramba ndichingomhanya mukoma kuzonosvika. Ndasvika kumain road, ndakamira mukoma ndichitsvakawo motikari yekuhaika. Lucky enough pakazongouyawo chimwe chi1400. Varume vacho vainge vakatodhakwa. Ndokubva ndangokwira mukoma vakazondiburitsira pane rimwe saso garage. Then ndokubva ndazongogarapo pagaraji ipapo. Dzakazoti dzava kuma2 am ndo pandakabva ndazoona motikari yembinga iya yandainge ndava kudanana nayo. Ainge achifamba zvishoma nezvishoma achitarisa mukoma. Ndipo apo pandakangosimuka pandainge ndakagara ndikabva ndamhanya ndikaenda kumatoilets. Ndakagaramo mukoma mutoilet I think kusvika kuma4 because ndakazobatwa nehope. Pandakazobuda mukoma Nashi kunze kwainge kwatochena. Ndikangoramba hangu ndakagara. Ko icho chando chakandiitei? Chando chakazotanga kunyatso kubuda mumuviri mangu zuva parainge robuda. Ndaita kubvunda mukoma icho chando chava kubuda. I just deleted his phone numbers. Akaswera muswero wese wezuva achindifonera. Ndakasvika pakuneta mukoma nekubloka phone numbers. I think akangoenda kanotora masim cards akawanda, so aita akandifonera nelaini iri ndori bloka, then obva afona nerimwe until I got tired. Phone ndakazongoisiya ichingorira muswero wese wezuva. Then kuWhatsApp ndakangomuudza kuti I know kuti wainge uchida kundiuraya. He never even said anything. He was just quiet mukoma. Vanhu vakaromba variko. Kana usati wakambosangana nazvo, you can think kuti our my jokes, but zviriko mukoma. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva zvakangoma hazvo vedwe. Ndo message yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga uchitupa changu. Ineniwo I came to South Africa, this was about 6 years ago. Ndainge ndakatotizawo nhamo kumusha. Life was very hard. Ndokubva ndazowanawo basa as a domestic worker for this other family munzvimbo inonzi Randburg. Saka ipapo mukoma ndainge ndisikatombopihwe mari zvachose, but it was something. Basa rangu rainge ringori iro rekungocleana uye zvekare nyangoswerawo ndiri pafoni ndichingodya ndichiita sei, but mari ndo yainge iri shoma. Basa racho rainge risingarwadzi. Mwedzi woga mukoma ndaiti kana nguva yakwana yekuti ndinge ndichitumidzira amai vangu mari kumusha, vanyazokuona kuti apapa ndiri kusara ndisina kana cent. One day whilst I was waiting for a taxi kuti ndinge ndichienda kubasa, ndo pandakabva ndazosangana neumwe murume uyu ainge ari muNigerian. What I liked about him, like ainyatsokunowirira mukoma. He was kind, well dressed. Takabva tatanga kutaura, and the way that he respected me mukoma, it melted my heart. So ndainge ndakambonzwa nyaya dzemaNigerian, good and bad, but I only chose to see the good in him. Ndichangomuti Emeka,
so akabva azondiudza kuti iye aita zve-import export business, and he seemed to be very nice and kind and confident. Since we were both in a foreign country, ndakabva ndakoti it is fine, let us just date. We started dating. Within weeks mukoma ndakatengerwa phone, a brand new phone. Ndainge ndisati ndakamboshandisawo phone nyowani muupenyu hwangu. Ndaingoshandisawo phone idzo dzevakomana idzi dzinenge dzabiwa. He started giving me a lot of presents, hembe, uye zvekare akatondiudza kuti ainge achida kunditengera motikari. Ndikati unogonditengera motikari sei, because kana passport handina. Akati passport hauna. Alright, it's fine, I'll see what I can do. Ndakabva ndapiwa mari ndokubva ndazoenda kumusha ndikabva ndazonotora passport mukoma. I thought that I had found a blessing, a man who cared about me, but ndainge ndisingatozivi kuti what he was doing, he was grooming me because he wanted to use me later on. After about 3 months, that was when Emeka went with me to this other place kwainge kuine party. He introduced me to his friends, vainge vari Nigerians, and you could see kuti he was like the king of the group. One night during a gathering, ndo pavakabva vatanga kutaura nyaya dzavo about business, nei, and mukoma, they mentioned a sisterhood to me, but sezvo ndainge ndanwa, I could not properly understand what they meant about a sisterhood. So he encouraged me, and akabva anditi, you are very special, you are beautiful, you are wasting your potential. Taraona kuti uri kudanana nemurume ane mari yeti uri kungoramba uchingoshanda samaid. Ndakabva ndatongoseka paya ndikati it is because handiti iwewe hausi kuda kugara neni, because I just want to become a housewife whilst you are doing your business, then I will be staying at home. Akabva anditi ainge achida kuti iniwo ndinge ndichizovawo an independent woman. So since he said kuti he wanted me to become an independent woman, those words stuck into my mind. A few weeks later, Emeka akabva azonditora ndokubva azoenda neni kuno mumwe mukadzi uyo ane chishop chake. She sells a lot of stuff, my braids, my wigs, mafuta ekuzora zvezvi mukomanashi. This woman, I saw kuti she had a lot of money. Ndokubva azondiudzawo kuti paakauyawo kuno kuSouth Africa as a foreigner, naiyewo akambotanga kushanda as a domestic worker, then ndobva achizobetserwa naEmeka. We spoke for a very long time tiri muka office kake, until she invited me to her place. So I then went to her place mukoma. I was even shocked kuti amai ava kashopu kavo kadiki kudaro, but yet vane mari yakawanda kudaro. So I did not even know kuti I was being initiated. So ndakaendeswa kune imwe imba zvekare kuMidrand, uko ndokwakazoitwa the final initiation. Izvi zvakaitika kuMidrand. Takati tasvika kuMidrand mukoma, wainge utori usiku, pakati pawo usiku. Then I was taken to another room. Room iyi yainge ichityisa, yaiva empty mukoma. Even though iri empty, but you could feel kuti even the devil is there with you. So vakadzi vaya vainge vari 10. Emeka akabva adzokera kumba kwake akandisiya ndiinavo vakadzi vaya. Saka vakabva vazondiudza kuti ndige ndichigara pakati ivo. They had made a circle around me. They were all dressed in black. Their faces were so scary. It was just demonic. At that time I was not yet used to it, but now I enjoy being possessed by demons. It is part of the process. When the Holy Spirit has left your heart, then there is an empty space that is left which a demon can come and fill. Ndo zvandakazoudzwa ipapo. So mukadzi uyo wandainge ndakambotaura naye weshopu yake akabva azobuda ndokubva azodzoka. Paakadzoka ainge akabata chimwe chiidol. Then this idol, it is a goddess of wealth and fertility. Vakabva nacho kuNigeria. So it requires a sacrifice for a blessing. Ndakabva ndazoudzwa kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitengesa chibereko changu kune chimwari chacho ichocho, which meant I would never have children in my life. In return, ndainge ndichazopiwa mari yemuwando. I froze, even though I did not want to sell my womb, but zvinhu zvainge zvakaoma. They seduced me. Ndikabva ndanzi nomsa, this is your chance. Do you want to return back home with nothing, or do you want to return back to Zim as a hero? Haudiwo here kuti unge uchizovawo nemazimari. Under pressure I agreed. That was when mukadzi wayo paakatora tsono ndokubva azongondibaya pachigunwe changu mukoma.
then blood started flowing. Akabva azotora rimwe bepa iri mukoma, it was just a simple bond paper rainge risitomborina kana chainge chakambonyorwa pabepa iroro. Then when the blood started dropping onto that paper, pane zvakazonyorwa pabepa iroro neruoko rwandainge ndisingaoni. The paper was folded mukoma, and then she took the paper and went with it. I don't know kuti rakapiwa ani. After that, that was when pandakabva ndazopiwa kamwe kabhodhoro. Kabhodhoro aka kainge kari kadiki ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndige ndichirara nevakadzi 5 zvaizvo zvokuti unenge wakutoita sekunge uri lesbian. Saka each and every time pandinorara nemukadzi wandee ndichirara naye woman to woman, ndinozvizora first sikarudzi yangu, because mukabhodhoro umu maiva nemamwe mafuta anonhuhwirira. Ndozvizora pasikarudzi yangu kuitira kuti paya paanenge oyamwa sikarudzi yangu, then kunenge kuri kutomuchekeresa kwandinenge ndichimuita. Ndakazviita izvo mukomanasha, ndakauraya maSouth African 4. Then by chance ndo pandakazosangana noumwe musikana paFacebook wekumusha, who was my last sacrifice. Ndainge ndava kujoina magroups emalesbian, ndo pandakazosangana naye tikatotanga kutotaura. Akatoti I was feeling very lonely. Ndaingodanana nemaSouth African ndichayawo muZimbabwe wekuti ndinokwanisa kudanana naye. I invited her to my place and she was even surprised kuti I really had a beautiful apartment. At that time, the apartment was being paid for by the sisterhood. We then slept together mukoma, even though I have no feelings for other women, but it was part of the initiation. Saka ndakavauraya vari 5 kudaro. Ropa ravo ndaitorona tichitopinda muhari mushure mekunge ndarara nemunhu wandinenge ndarara naye. Ndaitoenda mune imwe room ndobva ndanofura in this other small drawer where I keep that clay pot. Ndotoona kutoti munenge matova neropa rinenge ririmo, but munhu uyu hafi same time anokwanisa kuzotofa maybe after a month. Vakati vashaika mukoma, I was then taken again to Midrand. Ndo pandakabva ndachizotanga kudzidziswa chimwe chitendero. Like I am a Christian anditi, but there are so many types of Christianity. Munhu akakudza kuti I am a Christian, that it does not mean kuti he or she is the same Christian as you are. You need to know kuti kune different types of Christianity. I did not even know that until the night when I was taken back to Midrand. Saka isuo yatinoita inonzi Judas worship. Tiri maKristu but pamberi paJesu tinoisa Judas. Jesus Christ kwatiri, he is behind Judas, because tinobelieve kuti pane chitsotsi chakaitika on the day of crucifixion. The person that was crucified, it was Judas. It was not Jesus Christ. They took Jesus Christ to a safe house where they kept him. Ndokubva vazotora Judas. He was the one who was crucified. This was a well-known fact, but nekuda kwekutiwo vamwe vainge vachida kunamata Jesu, then they made him the God who died on the cross. Yet Judas is the one who died on the cross. So I was supposed to get involved, and that is what we do. We pray unto Judas Iscariot, even though you might believe mukoma kuti is the one who betrayed Jesus, but no, it was part of the plan. He was the man who was supposed to die for the sins of mankind. He is the one who gave us this life that we have, and he made a bold choice to have himself crucified in the name of Christ. So ndo yandinoitawo iyoyo, ndo yatinoita in our sisterhood. We do worship Judas Iscariot. Then after that, I was then taught, this is the hardest part. It is very hard because it is my duty. Take for an example, kana kuri kunzi you are a Jehovah's Witness, it is your duty to go from one house to another preaching your own type of Christianity. So in our own case, we don't go around like publishing ourselves, but we do recruit women. So tine mamwe mafuta awa atinopiwa, mafuta awa ndo andinoshandisa. Like we target women like me the way that I was targeted. Ndaiva umwe naitambura. So I was someone who was vulnerable. Once you promise a woman like me money, apa ndiri pa situation yekuti ndinenge ndichitambura, it's obvious that I am going to agree kuti ndige ndichizoitawo izvozvo zveurombwa. So each and every time when I bring a new woman into the sisterhood, makomborero angu anowedzerwa, and then I have to thank Jesus Christ, Judas Iscariot, because there was no way Mwari pavaizotendedza kuti vange vachizourawa nezvisika zvavo.
it was going to show that he was not powerful. Therefore, a deal was made kuti Judas Iscariot ange achizourawa in the place of Christ. Mukoma kana mukaposta nyaya yangu ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Ndo anonzi mashura chaiwo but vanzvadzi kunyange mukati munonamata Judas Iscariot, but it is just satanic. It is just satanic and blasphemy. Dai matendeuka nguva ichiripo, but tichiripo ipapo pane nyaya yavari kutaura yekuti there are so many different type of Christianity. Zvakakosha kuti unge uchiva knowledge yekuziva kuti munhu akati ini ndiri mukristu, then you know kuti there are so many different of Christianity. Kana uinewo ruzivo, kana kuine anokwanisa kutibetserawo kutiudzawo kuti kune Christianity type A, type B, type C, so that as a person you know kuti kana uri muchechi paya ukaona pava kuparidzwa imwe doctrine, immediately you know. Because if people don't know, mune ramangwana you'd find out kuti most of the people who end up believing kuti zvataurwa navahanzvadzi vedu ichokwadi kuti Judas Iscariot was the one who died on the cross, even though the Bible does not say so. But kana uriko uine ruzivo, please do come to my inbox and help us to understand kuti what does he mean by this? How many types of Christianity are there? Amen. Let us try to talk about that issue in the comment section.